kumanzere kumaja kumanzere kumaja kumanzere kumaja. sekuru hazvisi kumboita izvi. Magi acho anandotsika api kwamunombobvira mandiudza wani? Autetekere bando dambudziko rako iroro. Ndakunyepwa ndikare kuti chokudho icho ndo mafuta ewayo. Right, tsika mafuta tiende muzukuru. Ukaona uda kudhuma moti, mabhureki, ukandobonderesa moti yangu yochete, ukubhadhara $20. Ukandokwiza moti yangu yosvuka, $20. Indei toni, indei. Sekuru, ndokumbira miti yemoyo murefu nena handitya. This is my first driving lesson. I've never done this before, so please be lenient with me. Let's start from the beginning. Ndoita sei? Uyu chere. Ukamuzwa chireketa chirungu chocho kumakoti ndotano manoka. Apa musoro ribe chiri moboyo. Mapomo mayakandokurira paribe. Izwa shamwari. Ini ndakadzidziswa kudriva nababa wako ndichiri mudiki. Right. Waone pausa 140 yawo mota yawo chigubu tengi so. Awarume kuti nobva soka. Dedze, chigubu tengi. Ndochi icho chocho. Wedemse. Mtengero chituri to shomorero taishandisa. Saka zvotaita manjeka, taikwira pamusoro pochuru nokapausa kai. Toita churu start. Takanoporika tichienda tichipinimidza. Saka yo mabridge oka haikunotetekera miriba nokuti mota watanda nayo imbishi. Right, chokudhondo mafuta ayo. Indei toni. Haana zita rechirungu here nhai sekuru mafuta achona. Ini zvangu ini. Iweweka. Hauzoti mafuta ekucooking oil reyo. Unakwana iwe wanzwa. Sha, gyare kudhoiroka. Ndo cooking oil waiziya. Then chepakati icho nemuchirungu chinonzi in between waiziya. Then chemukatikati icho ndo crash waiziya. Ndiyo nonzi vanhu vanenge nemacrash avari kutya kuudza yaye. Nhai sekuru baba oshomole. Zviri kutaurwa nasekuru oshomole ndizvo here? Ndizvozvo. Zvese zvari kutaura izvozvo ka nezvese zvachazotaura futi zvese zviri koreka. Anokwana kudhiraivha bakanu yakadzidziswa nechikombera. Sekuru. Chikombera anodhiraivha chiiye uye. Mungasasvike makuduburwa nemurasti wembanje uye here. Saka ngatichiiteka nhai sekuru. Apa mati lesson renyu 1 hour $20. Mapedza maakupedza 40 minutes dzese muchitaura zvekumutsa mapausa mumadhunduru. Ndizvozvo. Apo wasara no 5 minutes chete. Dzikandopera chete. Ndikuda futi imwe $20. Kana kudaba chero zvawada zvondizvozvo. Ndebe basa nazvo baini. Okay, chakecha. Muzi waidhakwira pano. Ndakawaona wachikecha. Muzi waimurambita pano. Ndakawaona wachikecha. Right, iwe mzukuru itasoka. Lotokamutsa mota waiziya. Wakasa gumbo mtengi. Wakaenda. Meso for pozika. Tata media. Ukuti chiwewe. Ini zvangu ini. What is this? Mashura api kwandiri kuona panapaya? Naimi vanhu imi? Sekuru baba Oshomboli. What on earth are you doing to my fiance? Baby, uruka moto mukasikatoni. Baby, ndisiya sha. I wanted to surprise you ndakugona kudrive mota. Watospoila surprise yachona so. Surprise yiko na yamana. Musadaro so. Baby, unofa kana yamana. Imota ya isingoro iyi. Ukuite Bridget. Ndiri driving school. Ana sekuru vari kundidzidzisa kudrive. Oh my god. Uchidzidziswa nasekuru baba Oshomboli. Murume mapuno uyu. Chicha anoziya nezvemota iyeyo. Baby soka. Mashotikati anouraisa yasha. Saka ngochida kundisurprise vakomanaka. Kuzva unoti wakadzidza wani. Madriving school wamazive here nei baby? Iwewe usadaro so iwewe. Handimazive ini. Ndatobvunzawo sekuru vakabva nditi vanogona. Plus ndafarira kuti vari cheap. Hanzi $20 per hour ndosaka ndangotiwo kandiite navo. $20 kuchipa here koko baby? I told you one kuti ndine hope my friends in the corporate world. Look, I've got a good friend of mine anonzi engineer Podzoka. So vane driving school yavo iri muno muHarare inonzi Alltec. And they are the best in the game baby. Vane maoffices avo ari muno muHarare. West Wing 4th Karigamombe building. Oroka kuenda kuna Robert Mugabe Square. Wongoti ndikuda kuona engineer Podzo ve Alltec driving school. Antu wakuziya kusadi uko ku showground. Ivavo Alltec driving school inokuitira zvinhu zviri perfect, zviri pamutemo, zvine mapepa akakwana. Vanokubatsira kusvika watora driver's license. Kwete mashuri akadai so aya. Chii chamuri kuita nana sekuru Oshomboli? Wow, idi hwi, idi gogo. Vanodhura bakanoona podzidzi wako. Yangu yakachipa bakani. Wani leseni. $20. Kudhura kwekuita sei kwachona nhai sekuru baba Oshomboli? Aiwa, zvimwe muchinyarawo mamunhu mukuru imi. It's very affordable baby. Handiti ndiri kutaura here kuti Alltec driving school is the best in Harare.
Listen, baby. Class 4 lessons, it's just $4 per lesson. Class 3, also $4 per lesson. Then class 2, it's just $6 per lesson. Unozodei pakadaro, baby. Unozodei. Then provisional oral lessons, $10 kusvika wapedza, kusvika wapasa. And mind you, these are professional instructors. Kwete ava ana sekuru Ingrid wepasi pemutavo. Munobondereswa surprise dzacho dzikashaya basa. Okay baby, imsekuru baba oshomole ndipei mari yangu $20 yandakupai 20. Iwe baby, fonera kainjiniya podzo vacho vaudze kuti I want to book for tomorrow. Hapuseka wembwa, vauzoti bhoyo wanzwaka. Hatidzorere mari shako wange kana uchinge wazoraga. Hatipengeka isusu. Ukunzwa mfana wangu, ini nangu datonopa mai moze. Once yangu tinochikwere wa kwamaginori yauko dotonobhadhara kuda mutama kushamwari haukoreba kutetekera iwe injiniya podzo wachazvireka bakani wakoma musoro bakani iweyo. Let's go baby, don't listen to them. Let me call him now. Hello guys. Kune vese vari muHarare ka nevese vari munzvimbo dzakakomberedza Harare vari kudawo kutorawo madrivers license. Alltec driving school ndomboma patown. Bata injiniya podzo kapa nhamba iri pascreen iyo vakuudzei zvizere. They have the best instructors in the town. Imimi ingobatai team iri chete for all your driving lessons. Thank me later. Plazika zvine madhiri mukati. Musadhibheka kushandisa promo code yakanzi Boss Reggae. Mungoti ndanzwa na Boss Reggae. Ndarefewa na Boss Reggae. Boss Reggae ndo promo code for your one free lesson.